Mukomana anonzi Nick Mangwana oiswa pakona nemacitizens pamusoro pepost yaakaita achida kujustifya vakomana kurusape general hospital achiti aiwa pane that matrix yakaonekwa epatient akavata aiwa ikanga iri condition yake yanga isingaite kuti arare aiwa pamubhedha aiwa muchipatara. Zvataona kuti panguva ino evidence yazoburidzirwa nemacitizens yava ichimuvharira ichimisa pakona. Tsanambira mashoko anobuda nyorwa panapa don't subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda panapa tinoona kuti vakomana vemunihanda radio kana mamboona another video in the morning muchiona aiwa Nick Mangwana achizama kujustify aiwa chiti kunoitika kurusape general hospital achiti aiwa this person akanga ane a condition. Tinochiona manje panapa tinoona macitizens achizoya nefull evidence ndobva aprovider aiwa those pictures amuri kuona ari kuratidza aiwa muri muclinic muri kuona that ward yamuri kuona aiwa hamuna kana any single bed muri kuona kuti patoni nemibhedha inotosvikana 5-6 vanobuda zvaranatsobuda nyora vachiti I guess what the hospitals in Zimbabwe are full of restless patients according to Nick Mangwana. Anobva akambana nepicture iro rakairika defendwa naNick Mangwana achinzi aiwa I guess kuti macitizens emunyika yeZimbabwe all mapatients vane restless patients kuti havakwanisi kurara pamubhedha. Zvatiri kuona kuti panguva ino aiwa achizoiswa pakona and now is nowhere to be found achidefenda this situation. Tikuona kuti this is the same word yekurusape yave akapresenterwa these pictures and images achinzi aiwa chidefenda kana mamuchiti aiwa vakomana ava these people havakwanisi kurara pamberi. Mbodise mafukiro emo tikudi pamusoro pechitiko ichi aiwa tichiona kuti vakomana each and every day they come and commission mukatarisa muTechmark TV yamuri kuona panapa tinoona kuti mumudani today the Ministry of Information Publicity and Broadcasting Services Honorable Jennifer Musuri commissioned donated vehicles and equipment to the Zimbabwe Broadcasting Corporation in their pockets used studios in Highlands Harare. Muri kuona mapictures muchiona vachikomishina mota aiwa nemamotorbikes muchiona stationary yakapekewa iyo all these things mukuona panokomishinwa mota vakomana but these guys they are feeling kuti in the general hospital aiwa yeprovince muchishayikwa mabeds. Mbudise mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.